Yoita bongozozo, yoita chaos, aiwa, kumusika mukuru wemunyika yeHarare unonzi Mbare, panoonekwa kuti as people are struggling, vamwe vachichema pamusoro peloss, atragic loss yavakasangana nayo, vanhu vachiluza mathousands of maUS dollars nematons emagrains nezvirimwa. Tinoona kuti pane chiitiko chashamisa vanhu, chatoona kuti aiwa, vakomana vanotoonekwa vachitoluta, vachitozadza ngoro, vachitoba, vachitoenda nezvinhu zvevanhu. Sanapinda mashoko anobuda nyogwa panapa nevakomana veThe News Hawks vanofambira nhau, ndokuti wasubscribe, walike, waturn on the bell icon. Tichipinda pahandle pavo, vakomana veNews Hawks vanonyora vachiti, "While other people were busy rescuing victims and property from the fire which gutted Mari Musika in Harare on Tuesday night, criminals were at work on the hunt, stealing, robbing and looting in the process with impunity. Police had to be called in to control the swelling crowd and deal with the rampaging thieves in a looting festival under the cover of darkness and scorching shadow of the devastating blaze, which left a trail of destruction and chaos." Vanoposta mapictures amuri kuona, ngoro dzichitomuvha dzamuri kuona idzi, dziri kutofamba dzakaluta masaga, vakomana vachiba. Zvatoona kuti vanhu havamboneti. Vanhu munyika yeZimbabwe, vamwe vari kuchema, but vamwe vari kutofara kutoona an opportunity yekutoba zvinhu zvevanhu, zvirimwa zvevanhu, mari dzevanhu, vachitotora vachienda nazvo. Pane macauses akawanda anokonzeresa kuti vanhu vadai. Vamwe vanoti inzara, vanhu havana pekutangira, zvakuinvolva vanhu kuti ve involved mumacases akadai, kumaactivities ekuluta zvinhu zvevanhu. Kutoti vamwe vari kuchema, but vamwe vatowana ino opportunity mukuchema kunoita vamwe vanhu. Chiitiko chiita munyika yeZimbabwe, vanhu vachiri kutsvaka kuti chii chakamboita kuti moto usete up. Tikuona kuti vanhu vazhinji vari kuchema chema vachiti aiwa, government yenyika yeZimbabwe ngaipindire, ikwanise kucompensatawo vanhu vamoziva kuti aiwa, vanhu vari kutsvaka raramo, vanhu vari kutambura munyika yeZimbabwe. Tutse mafungiro enyu, moti kudii pamusoro pechiitiko ichi? Pinda comment section medu. Musaona subscribe, like, turn on the bell.